Tiri paMuhacha kuBeatrice uyo Muhacha wanetsa pasocial media. Muhacha une mavisions akasiyana-siyana maererano ekuti sei wakasiwa pakati peroad nekuti tikutarisoti paMuhacha apa wakasiwa pekuti mota dzakutotenderera dzimwe dzichienda nerimwe side dzimwe dzichienda nerimwe side. Saka toda kunzwisisa kune vari munharaunda kuti sei Muhacha uyu wakasiwa pakati peroad. Ngatinzwe zvizere izvo patichapinda mucommunity. Tinokuchingamidzai tiri kuno kuBeatrice uku kwatigere nasekuru kuti vatitsanangurire pamusoro peMuhacha uri pakati peroad apo pari kuitwa construction yeroad. Tori sekuru vanyatsotitsanangurira kuti mavision ukozi nyaya yeMuhacha uyu wakubuda une mavision akasiyana-siyana. Saka taakuda kuti sekuru vatitsanangurire history yeMuhacha uyu kuti zvizosvika pa kuti uzenge wakasiwa paroad. Makadini sekuru? Ndopara mtupa akadini. Aiwa tinofara. Ya. Ndiri kutaura nasekuru wani. Achagwiza gushungo. Gushungo taombera gushungo. Gushungo tinoda kubvunza kuti mutitsanangurirewo history yeMuhacha uri. History yeMuhacha uyu zvokutanga zvacho ndezvokuti ini ndiri maover veterans. Saka zvakaita ndezvokuti Muhacha uyu veroad vari kugadzira munhingirikiri maiona imwe miti michero ivo padhuze neMuhacha iwoyo pano mumwe futi muhombe wakanhingirika. Saka ini ndakazoenda ndokuona mukuru wenhingi wemurodhi. Ndikati koimi zvazvadi kuti mundisiirewo Muhacha michero yese yanga iri panapa manhingi mabhisi mundisiirewo Muhacha uyu nokuti dzimwe nambo uri kudhuze nerodhi tinombozororerawo ipapo munenge zvatine chingorongawo.
Sekuruka pane mavhesheni akasiyana-siyana ari kubuda achitaurwa nezvemuhacha uyu. Tichibva nepatabvoko tasangana nemukuru wacho akataura kuti zveshuwa sekuru vakaita sei, vakauya pano vakati mundisiro womuti wemuhacha uyu, asi yanga chiti sepakugara sepachivanhu muti uyu saka iye mutauro wazviita akutora sekuti ndo patinonge tichiombererawo vakuru vedu ichi mungakwanisa kutijekeserawo ipapo? Aiwa, zviri kuita ndezvekuti muhacha muti wakagara uchikosha uchitikoshera muchivanhu chedu isusu. Ndo zvakasaka kuti uyu azosvika kuti ati sekuru kana pakaderoka zvichaita ndezvokuti muhacha uyu tingangoti dzimwe mota dzotonderera nokuseri, dzimwe dzotonderera nokuseri, tousiya. Saka uri pakati perodhi pauri apa sekosi muhacha uyu wakanyanya kuenda pakati perodhi, dzimwe mota dzichienda uku dzimwe mota dzichienda uku, saka hapana here zvekuti unogona kukanganiswa ende wakange kana wakadhungwa nemota kana hapana zvimwe zvazvo zvaungakanganisike muhacha? Hapana, tisataurirwe nhema. Hapana kana ndakanzwa zichinzi apa pasaidi pacho kana kuti pakatovigwa mamwe makomrades, tikati anokutaurirai zvokuti pakavigwa makomrades ndiani? Ini ndiri umwe wamakomrades wacho, sei ndisingazvizivi? Ndozvezvimwe mavhesheni atatonzwawo futi sekuru, ndandichida kutosvika ipapo kuti ko vamweni makomrades havana kuvigwa here ipapa? Hapana zvese zviri kutaurwa izvi. Vanhu vanongotora zvinhu saka muchiona zvinhu nhema dzichiwanda nenyaya yekuti munhu anoona kana akunotaura uku wonotaura zvinhu kusiya chokwada kuise nhema dzokuti iyanzi anogona. Manje sekuru kashuri kutotaura zviri kutonzi apa kunzi sekuru makaenda makanotaura nemukuru kuti ndisiromo, zviri kunzi pane kasekuru kakabuda pamuhacha kakati musanditema, makanditema munenge mandiuraya. Pana amai guru vari kushanda pakiriniki apa vakati vobvunzaiwo kona manesi zikanzi zvanzi pana nyaya yoruto rwekuti kamudhara hanzi kane ndebvu dzakareba chena dzakati mbu. Tikadaiwa zvese izvi inhema. Hapana chimwe chinhu chokuti ndingati chinoita pamuti uyu. Inini ndini chairman womuno futi. Tichitanga kuningirika kusvika muno, tichigara uko dzikana ndizouya panapa muningirikiri kuzosvika ivo patanga road, tichizotonzwa zvinhu zvakutaura chitonzi izvozvi hanzi pakatonzi muchatoona president achiuya nenyaya yemuchakataura. Tikati muchatozviona kuti president auya. Tikati kana akauya akanangana nezvomuchakata ndinomutaurira nezvandakataura. Ndakatotaura inini ndakatogara pamuchakata ipapo. Haikwana kuti ndakaita zvokuningira. Ndangonzi uyo ndiye mukuru wedu uyu. Akaenda nemota yake ndokunosvika woisigwa huni dzake ndokudzoka. Inini ndakagara pamuti ipapo pamuchakata. Chimana muti ndinokumbirawo zvazvadi kuti mundisire muti uyu. Ndiwo mashoko andakataura ini. Uyu haana kuitawo nharo. Angoti zvakanaka, saka zvichaita ndezvokuti pamuti uyu tichati dzimwe mota dzoenda nokuseri
dzimwe dzeienda nokuseri. Sokutoti izvozvi ndinotoene plani yekutoti ndotoda kutoti nditi ndiisire bus stop rinonzi Muchakata. Totoda kutoti paiswe bus stop rinonzi Muchakata. Sekuru saka izvozvo zvikaizvo uyu yato bus stop yenyu iyi sekuru anditi tawida kunzwa kuti anditi apa amati hapana zvinoyera zvakasiyirwa muri saka mungakwanisa here kuti tsananguriro kuti pane here zvimwe zvinoyera zvatingaiti zvinowanika munzvimbo ino kana kuti sekunzwisisa kwenyu ungatitsanangurire pamaererano nezvinhu zvinoyera? Zvinhu zvinoyera munomu zvinhu zvinoyera zvakawanda, asi nenyaya yekuti kana usina kusanganidzana nazvo haungazvizivi, asi zvirimo. Nokuti vachikwidza nokukuku vachienda kuzengeza kuchitingwisa. Saka nzvimbo yavaifamba nayo vaifamba nokuku vachiendawo havo uko. Saka kudo kuti nditaure nezvaizvozvo nhema dzakaipa. Saka sekuru toda kuti mutitsanangurire kuti hapana here mumwe muhacha besides yenge iri museti makatemwa merodhi, hakuna here mumwe muhacha iriwo munzvimbo dzakatenderedza yaigona kusara sei makazoti kuzosiwewo uri pakati perodhi? Yaita kuti isare zvinoita ndezvekuti pakushanda kwaiitwa nhingirikiri ve-road department vachida kuti vanhingirike muti uyu, ndingangotiwo inini sezvinhu handidi kutaure nhema zvandisina kuona ndezvokuti muti uyu ivo venhingi ve-road department vachitoda kuti vanhingirike muti uyu vakatoda kuita fanika vanomutadza kumudi kuti vamusunde vaugobore. Sokuti una mapazi akawanda ari kubva maroots akawanda ari kubva. Pane 2 yakazoita sokutaura wanda ndichiti vana vechidiki nyaya yokusanzwa. Mumwe wemunhingirikiri akazotora demo akutema mukatosvika panhingi pacho ipapo nechokusaidhi rokumavirira munotoona panotena maroots maviri akadimurwa ipapo. Saka vakange patataura nemukuru we-road supervisor wacho anga achiti zvanzi anga akuendera kure, saka takaona kuti mota dzakakura zvakaita sema-trucks dzaigona kuzohaka mapazi iende mutsananguro waita. Kusvika vazotema manhingi wayo izvo ndezvenhingi savanhu vane vachiona mafambiro anoita mota. Asi sekuru sekubvunza kwandamboita kuti takada kutarisa nzvimbo ine mihacha yakati I think nzvimbo inonyatsonzwira mvura chichi, saka ine mihacha yakawanda. Kwose makazoti iwo uri pakati perodhi usiwe kove pakadi kusiwa mimwe iri kune dzimwe nzvimbo dzakatenderedza area ino? Yaigosiwa pane mihacha handiti unoona ukatarisa nechapaseri pamiti pano muhacha uri pa poita uyo nobuda nechapapapo pane mumwe futi pano mumwe mubva machizoti pasiwo umwe uri pakati perodhi uyu plus ndo muhacha watati tichiti kana isusu tinotoenda tonononga hacha tichidya. Zvino sekuru pakati perodhi apa kamuchanononga sehacha pakati perodhi kozi muhacha uyu wasiwa pakati chepo perodhi muchanononga sehacha pakati perodhi. Iye zvino ndikada kuenda ndonosvika ndichinonga hacha dzangu ndotogara ipapo ndodya.
Sekuruka. Ndatoshaya kuti ndonyatsotifundisana kuri. Ndinotosvikapo totarisa kana mbudzi dzisina kusvika ndosvikawo ndononga hacha dzangu ndogara ipapo ndotodya pakati perodi paro ipapo ndakatotsamira muti uyu machaiwo. Sekuru munozoti sekuruka ndosaka vanhu vari kuzonyanya kuvhunzisa vachikweshana kuti sei muhacha woga uri pakati perodhi pamihacha yese uri pakati pesekuru vari unozonodya hacha dzepakati perodhi. Vanhu muri eZimbabwe rinonyatso ipapo iri chine question mark sekuru kuti aiwa sekuru sei vazoti uri muhacha uri pakati perodhi. Aiwa muhacha uyu iye zvino ndikati muno muploti mangu ndio muhacha wasara wandinototiwe kana ndada kunononga time yehacha kuti ndinononga hacha ndotoenda ipapo. Tisingatasei pachikafu poga hapana here zvimwe zvinhu zvinoshandiswa muti wemuhacha sekuru? Zvinoshandiswa muti wemuhacha zvinhu zvinoshandiswa muti wemuhacha makare kare madziteteguru edu vaisi vakira sezvakaita uri mutuno votenderedza nokuti kana vaona mvura ichiti nonokei kunaya vanotaura kuti veduwe zvazvadi tiite mudeme wenhingi weziyo tinhingi toenda kunotaurawo vari pamuchakata votaura vachitaura kudero dzimwe nambo vanozotosumuka ipapo vave nemvura vakutonaiwa nemvura vangokumbirira pasi vakumbirira pamuti iwoyo muchakata. Ko hakuna herewo zvimwe zvirwere zvinokwanisa kunorapwa nemuti wemuchakata? Zvingagona zvinovepo but nokuda kuti inini ndine ndisingazvizivangu kuna vamwe vanogona kuzviziva. Saka imimi sekuru muchiri kuzviita here izvo zvokuenda kunopira pasi pemuhacha? Zviri kuita tichazviita chirudzi. Vakuru vedu vakava vari vapera kufa endezve zvakaita ndezvokuti nzvimbo dzinedzi dzanga dzakugarwa namabhunu saka vakuru vese vakanga vadi vabviswa uku kwatove kutangazve kutoita zvitsva kuti tichipinda patakazopinda iye zvino kuti tigare muno zvatove zvimwe zvitsva tave navanhu vasiyana siyana ende vawanda vacho vadiki kuti muchizvironga zvinhu zvacho izvozvo zvinototinetsei. Unogona kuti vakomana zvazvadi iweni ndandafungidzira kuti umbotaurirawo kanhingi nanhingi vakati vakuru timbogarawo pasi tikumbiriwo titende kuti isusu takauya muno takati tiri vanhu taishupika kwatakachigara patiye zvino namagariro ataita tofanirawo kutenda midzimu yedu naMwari Musiki. Asi unotaurira vakomana ivavo haiti. Saka ona kuti kudo kuti uite ungaite chinhu uri munhu wega ndo pamunozonza potaurirwa zvakawanda ye anodai ye anoronga zvakati ai zvinhu zvinodiwa kuti zviitwe vanhu makawanda. Zvino manje pamukasiya muhacha sekurapa iyi busy road kana imasvingo road kai inenge iri busy chaizvo yapera kugadzirwa saka kuti muwane mukana wekukrosa kunonhonga hacha unona kunetsa iri kutopera izvozvi road road yakapera inenge yakatopera ka marori mhanya zvisingaiti because inenge yane tara aiwa ine yave netara
kuno ukakuiswi tara uku kuseri kwayo kuno kwamunoona kuri kufamba nemota yezvino hakuiswi tara. Tara ndeyoyo. okay. Iyi rodhi yakavhurirwa kuti vawane kuti rodhi yedu isedziwe zvakanaka, varege kudisturba. Iyi vachatovhara, mukatarisa uko kwese vatoisa nhingi gravhuru renhingi retara rokutoti kana zvikanhingi mwinambo kupera kwemwedzi uno mukashama motoona patoiswe tara, especially vakutoninga nekuda kwebridge ripapa kabridge aiwa haishandi rodhi tetembarari. Saka pakazenge papedza kugadzirwa tara ichazovharwa zvenyu zvekuti mwacha wenyu uchatozosarowa musango mawakambengeuri. Hai aiwa ipapo majekesa sekuru kozi vanhu tanga tichiri kutoneseka kuti saka sekuru vachamhanya sei kunonhonga hacha dzavo dziri pakati petara. Ndopanga pachinyanya kunetsa mhuri yeZimbabwe ipapo sekuru. Mhuri yeZimbabwe mazvinzwira tichinzwa nasekuru avo vanova ndivo vane plot rine muhacha uyo wakasiwa pakati peroad. Muhacha uyu wakasiwa for the meantime apo pari kuconstructwa road iri kune rimwe side, saka uri mudhito. Saka sekuru vari kuti zvoni inini vanhu vachipedza unogadzira road yavo ayo havangazovhiringidzika kunonhonga hacha dzavo uri mukosi muhacha uyu uri muyadhi mavo. Vaida kuti vatongosirwawo michero sezvo paigadzirwa road pakange patemwa miti yemichero yakawanda. Ndini Letuli Mazara, mutori wenyu nawo wenyu ndiri kuZimbo Live TV. Right, ame muhacha uya hauna problem. Nokuti takasvika pamuhacha paya, tasvika pamuhacha paya baba nedavi riri kumadokero ndobva tari kwachura kudaro ndopakazosvika mudhara wakabva pane misha iri padhuze. Aibva pamusha uyoyo ndobva uya akati handani chikumbirawo vanangu uyu muhacha uyu musandii. Ndo petinokumbirira zvinhu zvedu zvenzvimbo yedu inei. Ndobva toenda isisi ndobva tachisara tichiitawo decision rokuti mota dzedu dzinobva uku dzikapinda dzakadai nokuku, dzinobva uku dzikapinda dzakadai nokuku, kuti pangaita problem. Ndobva taona kuti hapana kana chii, hapana problem. But chotichamisa ndechekuti nyange dai ukapinda mubhawa unongonzwa muhacha uchitaurwa nezvavo, ungapinda mubhazi munongonzwa muhacha uchitaurwa nezvavo. Yeti muhacha hauna kana inini nichaiko kunziko wakataurira general woman kuti usanditema, ukanditema unondiona iwe zvisizvo. Zvoga kusvikana nhasi unoi tinongoshanda zvakanaka, hatina chatakamboona. Pane chatakamboona vakomana, tina chatakamboona izvi. Saka imi makatedza zvakana mudhara makati katingosiya wakadaro kungosiya. Zvagara zvinoitika munzvimbo nyange dai ukasvika muri mangu inini kwangu kuzaka uko. Ndotokuudza kuti chiko padombo iro mvura iripo musagezera. Riri zidombo zihombe. Musageza mvura iyo inopedza gore iripo ipapo. Mumwe kwese murwizi muchigeza. Asi padombo iroro musati musageza. Vamwe vachoti ndo pane nyoka yazabhuku ipapo inobva kupi. Hapana, zvinhu zvomutemo wakangomuka uripo. Zvino vanhu varimo vanoziva zvavanenge vachiita nezvinhu zvomunzvimbo yavo. Ko zviri kutaura nevamwe kuti zvoni kana nema-excavator akamboda kuedza hapana excavator yakambodosvika apo. Hanzi yakatobva yatofira ipapo. Hapana. Bozva pazasi pacho ndobva tatiripaka michina yedu tichitoita compaction yedu zvakanaka muchemishi. Hapana excavator yakambosvikapo ende hatinambopata neexcavator taiita nedhoza. Dhoza harina kana kumboti rakaubata kana kudii, tisi takatozokwaura neJCB. Takwaura neJCB ndo rari danda rari very low zvokuti magonyeti achibva uko aigona kudii kuhakwa chete.
Saka ava vamakaona vasekuru ava vanogara masaidhi api tikwanise kusvikepo. Mukasvika pamuti wacho pamuchakati wacho mambopasvika? Ndapasvika. Motarisa kumabhazi wamo utsvaga dzimba dzekumabhazi wako. Hatinambovabvunza zita ravo, hatinambodii. Aiwa si takangoita zvinhu zvakanaka kwa pakuva respecta maranezi nzvimbo yana. Thank you so much.